Progress. Signor. Mosca pana. Progress chamare yaite. Aite kutonzi signor pana. 3 years. Uzatani 3 years tichidana but hapana na mwana. Vanhu vese murodhi vanenge vachiti tics. Vamwe vachidedza kana nana mai vanenge vachiti tics. Ndoda kunzi baba nhingisha. Da mwana pana. Ndozviziva signor. Aiwa shaiwa ute mwana iwe. Indada mukadzi wechitu. Oroyo suku pana. Iya signor. Handitokudza aita plan. Unobva panapa. Ibva panapa kana kuti ameno ibva panapa. Mashoko andaudzwa nasignor. Asi gandinoona sahwira wangu. Ndanisana kana baba vekwangu. Minyaya yei futi. Iyo kaya yangu yekushaya mbereko itaane makore mufunge. Rodika, mira ndikuudza. Kuna Namadzibaba bhetu variko. Ivo vanoshandira munhu kuti zvekutamba. Aiwa, unobva uchiita mwana wako ipapo. Ndingatoda kuenda ndiperekedze. Ngatiende. Aiwa vanoshanda manje. Vanoshanda manje. Ngatiende. Ngatiende hande ndokutora. Handei. Aiwa kupuyu. Tosvika chimbovenenga pepi. Uchinda aiwa kana. Unaona mazoni social media kunakidza. Kunakidze. Ndara. Ndinotsvaka Craig Marshall LGP Period Studios nechiedza production. Nevamwe futi ya. Vanitane zvipo. Social media ke house ye zvitwa nezve. Vanongoita nezve social media ke. Vanoyo kuma actors na celebrities. Kaya dosana iwe. Chi, wakatichura kuya. Kubuyo ndisinotaro nyangu mani. Abura matiere sabura, abura matiere sabura, abura matiere sabura, abura matiere sabura ma. Yeah, tatosvika manje vana Namadzibaba. Ipapa. Ipapa. Asi vanonyadzoshandirera. Vanoshandira. Vanoona Hey. Kumura bvute futi ere. Ototokumura. Abura matiere sabura, abura matiere sabura, abura matiere sabura, abura matiere sabura ma. Hey hey hey. Hey. This a big thing. Big thing. Madzibaba, ndandayo neumwe wangu ane dambudziko rekushaya bereko chaizvo. Ndizvozvo madzibaba. mweya ungototiratidza. Uchiri uko ndizvozvo, ndizvozvo. Saka ndodii madzibaba? Johnny Buligeti verse 2020 yo inoti pedzisai. Iwe. Ndizvozvo. Zvakutoitika panapa. Mautochorwa gumbo. Tupando uchikore makumbo panapa. Ko tinozoenda neigumba. Tutongo kuchikora icheti. Kuchikora gumbo. Aiwa kana zvizvo ndinoenda hangu asikana. Zvida kana kusazvida ndimuda kubetserwa. Tungo kuchikora. Kana musi kuda makaenda. Mai mwana, ndimusingazvari. Ndinozvare. Kana musingadi garai. Ndokundiso yacho. Saka ngatingoendei kana musingachadi. Handi. Alright kana mira hako ningobatsirwa kwacho. Aiwa Madzibaba. Inde mumbata basa. Aiwa inde yenyu Madzibaba. Inde Kumubanana. Inde sure. Inde Kumubanana. Inde kama Madzibaba. Inde uri basera hapa. Madzibaba tatosvika pambanana. Shuwa here madzibaba tatosvika. Ndipapa. Asi mukadzi watikizere uyu havana Madzibaba bhetu ane mupiri nekusvikira vakadzi vanhu gumbo. Ndiye Blazi Tix ndaona mukadzi wako kadzi nyangana Madzibaba bhetu manepiri vakadzi vanhu kumutara endi munoona mutara ndiri kutora mutara endi Mira mpana wangu, mira. Mazvona akati akupa eka mwana wemwe yamutsveneka. But zvatoita here madzibaba? Zvatoita so. Zvikuita.
pashata ka